Hey people, Shirisi, say maski. Muri boy, people of this nation. Shirisi, say guys, muri boy. How you tiriko zvedu kuno kuma chonyonyo amanaka vanhu vari kwanyika ina ntombozivi kuti ndombobata aniwo anenge ambori kwanyika guys. Hey people, ndiri kwanyika ndasosvika ndimboita live ndiriwo panyika ndindadi nyika yedu growth point kumagrosa kwedu avamukuonerwa mutema icho ndikwanyika guys vanhu vanobva kuduma vaya kuduma kumhiri uko kune zvikomo zviri kumhiri ukoko but panapa ndo panyika ndo kugrowth point kwedu vanenge vachiti kwanyika papi but isusu manje tinotenderera kwanyika hakusiko kumba kwedu tototenderera because shotikati yedu ndaisiya hwazi ndichiri kuseri uko before kwachikwanda chaiko totoendera tova nepanyika chionai manje kumhiri uko kuri mashops kwese ukaka inozova mutare road zvichienda kudaiwo so inini handichabudi manyika kana ndapinda manyika handichabudimo ndotongofiramo manyika mangu muno ndodai manje nacho chirodhichi kusvika komba kuti nti maona manje saka ndotoziva kuti baba ndosvika vakanimirira hangu kumberi uko pane pavanenge vakanimirira havangambondisii ndozobatana nababa ndoinda kumba pane mufambo kubva panapa ndirika kusvika kumba kwedu I think it's almost 1 hour 30 minutes. Mikey, I blame you. Look at me now. I don't know how to do this thing now. Huh? Dzongwana mbeta nge mfesi, dzongwana mbeta nge kamuchina. Hands ndope. Hey, oh my God! Amuna. Kuti pano rataichekerera tichikwira kumusoro ukoko haikuzobati network kupinda mumusoro kwacho kune gomo racho ikokoko but ndo pataizochekerera tizoshandisa rodhi taenda nekokoko kune zvirodhi zvitoko izvi ndokwataizopa tikambotama tikagara kunoku baba varitaya takatanga kumbogara kuprazi taitsikidira nezvoka guys. Saka izvozvi ndiri panyika ndamboitawo kuzorora makumbo ndikati agamboita ka live stream 10 minutes ndikaita live stream 10 minutes ndoti zo handicheuki handidii svika ndasvika pana baba ndomboita 20 minutes tiripo timbotora nyaya nababa tozosimudzira kuenda kumba. Unototenderera guys like zvotondirwadza because there should be a shortcut but tishira haitofambiki zvachose chose kada kuti kavherisa kangonyurira ikokoko unokwanisa kushandisa iyo but vanhu vese vekwedu vanototenderera kuya nekwanyika. Mwana wekumusha uri mwana wekumusha ausati wangomwa koko. Ndanatsoti ndamboti ndamborwadzisa vanhu vepanyika vanobva kwanyika kuno vanobva kwanyika ndo pandiri izvozvo zvangu ndakangozorora gumbo rangu ranga rakurwadza asi ndafamba ndega kanhasi ndasina kutaura naye guys gaya wekufamba maawa manga anosangana kutaura naye wangoita chimumumu uchikomunicata nemusic dzikangoita 10 minutes ndokata think gumbo rangu reranane ndobva ndasimukira kuinda ndikamboedha vanhu maybe vanhu vanyika ndingavaonawo pano guys. Nyika pane kamugushamwari kangu kepamushana keke I think kari kuchikoro izvozvizvi mai angu ndofunga vanzwa nekuda kuzama kufona kuti munhu yeye aripi vaandoziva kuti ndasvika ndikambopaka masamwe kuduma ndamboda kuti handiri kuduma vakati hanorega ndoitira hangu ndasvika manyika kunoku kune chimwe chingwa chotengeswa mamutema guys chingwa chinonaka ichocho chakatosiyana neuyu but pane munhu wandaonemo mumanga achingoita kunge bosi pachoni chashaiwa ndovaaprocha sei kuti nditi mhoroi ndimiwo here vemutema vaizoti kudei
chingwa chavo chinonaka guys, like munhu wese achitosvika whether kubva kupi kana kuti kupi. Morei sister Precious. Hey Shama. Hey, seriously? Oh, kamsaina guys. Sauri pamara bangu. Moba papi. Sauri pamara. Ini ndo pa growth point pangu zvapo ndiri kwamakuwadza uko. Kwamakuwadza ndiko kuwa nempiri patasana papasvika pamakuwadza. Ndatongosvika ndokuona notification hausi kuona ndava ndichikumura kuri kupisa kuCape Town ndikati rega ndibate Shema. Hanzi wezi Nyika. Kwa Nyika iri under Masvingo province. So kutoti moza asifani moziva. Ndinogara ndichi mwe musina mborasvika ndikanosvika patogedhere kuna Masvingo. Kumasvingo handinazotopaziva mutown, handinazo kukuziva. Hesi baby, uri boy here. Hello. Hello. Morozve Anita. Kupikisa ndizvozvo zveshuwa. Uri boy here naiwe asiri mwana kwachitsiga. Yeah. Kama usadare. Kuna nene kuna chama. Baya mukati. Hola iti baya link ari kuti zvoni ndi edei. Iri sewo ngofamba seko shama. Ndafamba boy ndikwasara kuti ndinde munosa. Ndafamba boy zapanyika. Ndati mungatonzwa kana kundibvunza kuti where are you from? I'm from here. You from Masvingo. Masvingo netara. But it's funny because tinoende kuno kwanyika iri mubhikita ka tozodai kusvika tenda inini kukwedu cheko ndekwagutu. Saka ndosaka kuti ne 1 hour 30 minutes ekuti kumba. Uri kuenda kwagutu. But ndikutosangana nababa saka padhuze apo ndotozosvika kuma 8 9 kumba. Baba vangu vari slow. Watosvika. Usabonderwa futi. Kuchikuva ndamira mambo unowo kana ngoro. Kune madongi. Ndo kwandiri kuenda. Guys, chinzwaika sister Precious. Dear future potential husband. This is where I come from. Be prepared. Dust road. Hakuna road. Dust road kusvika tatikumba. Okay, ndakamira ndaitaiti ndichauya rini news idzodzo. Dzekumbe. Husband. Kaka. Happy. Yo, I think because glowing you, something. Really? Am I glowing? Oh my God! You. It's magic. Also, something's different. But yeah, I have to change this one. That's what gonna become. Let me glow more. No, but ndakapita kuti ndofunga ndikanzi ndawanikwa ka motozozafta kana some months. Amen. Pamwe ndatozvara chimwana changu. Amen. I don't know. Aiwa, please, can I be the first one, please? No, my husband will be the secret. I want for one. Please. Waterwa. Takada kufanana. Chawa chikota ukupenda weekend ikoko. Iwe esnati iwe huya kumusoro uku kunonzi kwani ko kana uripo usazondimisa zvenhemaka. Ndiri apa mani iwe apa paimbova pe green kare pakazopendwa twa yellow. Ndo kwandiri kumusoro uku.
handipazivi kuti inonzi ndopa machokoto here kana ndopa ana ndinatopaziva apa ndanga kuvhunza ndoita ndokwanisa kuvhunza kuti peyelo ndepamachokoto apa unopazivawo unobva kuno here iwe ko who introduce yourself say aiwa handibvi ikoko ndakaroorwa ikoko wopapi wakaroorwa aiwa ndakuudza pamakuwadza uko ndokwandakaroorwa ndafunga ndianika ari kutaura rega ndimbomhoresa vamwe avava mukoma medias day wamuri sei kuri sei tete kuri bho ndaita vatete venyu pakuti kudii aiwa ndo respect kana ndingati chi nditi zviri sei sisi kana ozaiti zviri sei shema kuri sei no kuri goti pano palimpopo apa tiri kutonhorwa apa tiri palimpopo apa yeshi kuri sei kulimpopo aiwa palimpopo pari bho mani kulimpopo bho shopi inonzi chiyele hauzivi alright nai makadini madha apa pana apa peyela apa panonzi sorry paji ai building yeyelo ndo pamachokoto yes kopa mjema Anita vana vevarunga vabve kumasura pari pamachokoto vari kuvandira anawo zvise ana mawere I think guys ndauda kuzoinda zvoshanja alright apa here mvura kwanyika hapana kudai satondibatira mberi nhasi nechimwa madirwa guys hamene kuti hazvikanganisi diet yangu here diet yangu yakakanganisika. Let me tell you the truth guys, ndakastreseka handizoti kustresa kunoita kuti usamwa mvura here kana kunoita kuti usaita action. Ndakastreseka kusvika pakukanwa mvura ndazopima nhasi ndambova pamakeji manga ndikaona ndiri pa103 saka handisi kuziva kuti by uyu ndinokwanisa kusvika here kana kuti handisviki, but anyway it's fine. Those 2 kgs handina problem nadzo. Ndoramba ndichishanda ona because ndiri kutargeta kuma90. Ana mawere kuri sei unoekera enda padiet anori pamute ana wakamuta guys ndakuta 2 seconds ndobva ndaenda shama bye bye ndomboita live namai yangu bye bye dona yenyu ndinde ndakatovirirwa pano ndikakona kutagomero kodwa nane papi shama alright iri bho ndakuinda guys I think ndabho asi gpc yangu ike ndichidzoka kwarara ndofunga ndosvika ndichiibvisa ndaikoniwa gpc wigi wivi ayo esinati bhasi rashamwarika waiti wandimisa handitombozi kuti uri papi izvozvi, uri muduma here kana kuti uri kupi kwachoni. Unofanira kuzondibata panhamba yangu iyi 07878722885 ndizvozvo 07878722885 unozondibata ipapo. Hanzi ndiri murengi guys, muchazondimisa ndikazokoniwa kuekerani tozobonana murengi musina kana vanhumo murengi hamuna kana bhazi uri murengi uchitei iwe magi murengi ndamudarika izvozvi murengi hamuna kana munhu. Bye guys, ndakuindani mozondifonera boti bye ndakuindani guys kwakuda kuchisviba ndozotya kukwira gomeno kusangana nechipoko kamugomo macho chikakumhorosa ndozochikwanisa kuchipindira. Bye guys. Bye.